kulendi yamakaterera kudai so panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kudya TV muri yeZimbabwe maswera sei kwamuri kwese ikoko kumative mana kwamunenge muchishandira muchita yamunenge muchiita isusu tinenge tiri panapa tichitefenura tichikupai zvinhu zvese zvinenge zvichiitika mastreets nezvinhu zvinenge zvaswera zvichiitika zvese right. Nasi kwanga kune cabinet meeting inova iyo final cabinet meeting yekupera kwegore rapera kagoreri saka vanga vamboriko ku State House saka ndopa tasangana nemashiripiti mashura taona baba Gamu general retired vachiwenga vauya ku cabinet meeting vaine mvura yavo avasi kutrusta matrust issues awanda avasisina munhu umukaro mumwe chete zvake wavanotrasta muzano PF vanhu ava vachatembani avamwe mvura dzinenge dzarongwa vanomwa dzavanenge vabva nadzo kumba kwavo ndo masituations atiri kusangana nawo ari kuitika panapa. Ndichibva ipapo pane nyaya yemukomana anonzi DJ Masomere, mukomana anozivikanwa achinzi DJ weSadak ari kunzi ari panguva yakaoma iko zvino kutaura kwandiri kuita nemi pari kunzi mukoma wedu wekumasvingo vari DJ weSadak uye DJ waPresident Emerson Mnangagwa David John Masomere vanonzi vakaenda ku State House ndokunoita makuwa ekuti Tungwarara akuda kuita president haasi kuda 2030 so makuwa anenge akavakuwadzisa mazuvano havachadanwe kuma-programs kwakatsvagwa mumwe DJ apa hanzi imba yavakanga vakatengerwa naChivayo kumadheudheu uko vakanga vaiputsa kuti vatange kuvaka patsva saka ave ma1 iko zvinezvi guwa raremera murume mukuru ndo situation iripo ende ndo zvinoitika muzanu PF vanda kukuduburana nemakuwa ninga asi kudai ari kutoda kuti atoitawo chakati ponzo raita atazvinzwa zvataura mwanangu asi une umbowo here hapana vakomana regerai nyaya yenyu yekubvira kudhara vanhu muzanu PF ndokuziva kuti amuna ma-strategies amuna chi munoda kutemba nekungoti inini am loyal to the president saka what can you offer? What do you bring to the table in this State House? Nothing. Guwa chete nekuti ndiri loyal. So izvo zvazvishande. Sometimes unoenda nokudubura mumwe munhu anenge akatozviromberawo zvinhu zvake. Zviri kutyisa mazuvano ukuzati nhasi kuparliament kwamuka kune zvinhu zvazviri kompiya mazambia izi pamanhikirikini mahari what nemachira matsvuku pajira rezanu PF. And I was even asking them kuti imi vanhu vanoshanda kuparliament mukutitaurira kuti hapana CCTV paparliament paipe kuti inoona kuti zvinhu zvakaiswa nani but hakuna kana one anoansa and hakuna kana anokwanisa kudayira nyaya idzodzo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika munyika but I feel sorry kuna DJ weSadak DJ Masomere nezvinhu zviri kuitika izvozvizvi right. Tobva tapinda pane nyaya imwe iri kunetsa nyaya yamainga vazobudikira vari kutaura kuti Kapfupi anga ari muvhuri wehombe pa20 years dzavagara nekuti vanhu vanga vari kuona kuti vakomana vaimbobuda vane dress chinchi saka Kapfupi aithreat nachiti ndotoenda kumatare edzimhosva vanhu vaifungidzira kuti maybe Kapfupi anga akaroora zvezvo zvekutochata chaizvo but vanhu vazoongorora kuti kugara kwakaita 20 years Kapfupi anza ana kana dola kana retsvagirai kuno raakabhadhara kana mari yemaseseka yekuti tezvara chimbofanai kumwa ndine mwana wenyu mari idzodzo dzakanga dzisina kubviswa ameno maybe tingati is because industry dzacho hadzibhadhari kana kuti hadziite sei handizonyatsoziva kuti zvinenge zvichimbonyatsokonzereswa nechii but ndo zvimwe zvinhu zvanga zvinenge zvichinetsa but pane imwe nyaya iri kunetsa izvezvi iri kunzi Kapfupi anodya madhodhi hanzi aidya dhodhi madyire edhodhi acho akomana ini ndavhunduka and the funny thing cause inini pandaona nyaya ndatongera akomana saka munhu kungohura chete wakutoenda kupodcast wakutotaura kuti ndinonzwa dawe podcast chasara kunzwa kuti kuchava mumwe achiti chikomba chamainga otobuda papublic kuti ndini chikomba chamainga otonzi muvhurire page ndo zvimwe zvinenge zvasara but nyaya yedhodhi aiwa yativhundutsai kuti varume vakuru maakuita sei tatichikuona izvedu zviro ndizviro tatimbotaura nyaya yekwaNicholas Zakaria umwe ari kudya dhodhi hatisi kuda kutaura zvakawanda but tangoti tiri kukuonai zvinhu zvamuri kuuya muchiitira munyika yedu izvika izvi handichazotaura hangu nezvazvo later on rimwe zuva kana tichinge takatsamwa zvekusvika ipapo but so far regedza timbomhanyira pane ma-issues ari serious ari kunetsa nyika yekwedu
tirikunzwa nyaya panapa iri kupisa parikunzi the Zimbabwe Republic Police is investigating a Colors multiple murder incident which occurred on the night of 11 December 2025 at plot 9 Honor Farm Guruve. A suspect identified as Enimo Zitra allegedly murdered 5 members of the same family. A female adult, he had 2 children and 2 grandchildren. The victims have been identified as Grace Lois Takudzwa, Tatenda Tendai zvichingwenda zvakadaro handisi kutaura masenemu avo for my reasons andisingazvitaurire. Right, initial investigations revealed that a neighbor was awakened by the noise emanating from the victim's homestead and responded promptly. Upon arrival, the neighbor, who was in the company of 2 villagers, observed blood stains at the kitchen doorsteps and found Tendai unconsciously and bleeding profusely with deep cuts on the chest. Further inspection revealed extensive blood stains around the homestead, with the bodies of Grace Lois Takudzwa Tatenda lying on the main bedroom. The search continued in other rooms, leading to the rescue of 5 of Grace's grandchildren who had been sleeping in a spare bedroom and were found unharmed. Tendai was rushed to Guruve Hospital, where he died upon admission. The Zimbabwe Republic Police has intensified the search for the suspect with the aid of drone technology and manhunt teams comprising support unit, criminal investigation department, crime was patrols and intelligence units to conduct close surveillance in the forest and mountain where the suspect is allegedly to be hiding. Ndo nyaya mamirire yakaita vedu zvinongorwadza kungonzwa kuti vanhu vangopindirwa ende akomana suspect racho runzi rugara musango. Nyaya iyi yandirwadza zvisingaite because unonzwa zvingonzi vamwe vatotanzi varikuronga akaita kakurasa njere, saka iko patotora zvikanzi iko zvine guys don't hesitate, mangaona munhu akurasa njere ngaaendeswe kwaanofanira kunge achiendeswa awane help iko kagara abatsirika. But panyaya iyi ndarwadziwa zvisingaiti. Honestly speaking, it's not that easy. One family zoti pane mamwe incidents anoitika, chero munhu wacho akanzi anopenga osvika pamwe vanhu vese opinda odayo ameno. There's something about this story isiri kunyatsondibata inini. 5 vanhu kusvika oraya munhu oraya nevazukuru nevana in one family. I suspect kuti panogona kunge pane zvakaitika. That is the reason why zvavo vari kurova ma-investigations avo. So nyaya iyoyi mukangonzwawo mangofungidzira kuguruve ikoko, guys wherever you are, batai munhu. Tidii zvinhu zvakadaro munyika yedu isusu. Ndo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo, kuti munhu unotisvika pakuti muka kubata banga kuda kuuraya munhu, kupedza munhu kudaro to that extent zvanyanya udiko. Nyika yedu haisi nyika yemapenzi, nyika yedu haisi nyika yevanhu vanoita unhu hwakadaro kuti munotambire kuurayana. Tidii, we don't like that. Takatoboikana zvinhu zvakadaro. So ndo mamwe eva updates muri yeZimbabwe endakwanisa kuti ndingopfura nawo nepanapa ndichikuzivisai. But ndisati ndaenda zvangu, zvakakosha kuzivisana ndichitora mukana uno kuti vanhu vese kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva ano zviri nyore. Pane company inonzi Education Research. Yes, company iyoyo inotungamirirwa namukoma Owen ndo shasha manje idzi pakuregister makampani nekuvhurira ma-FNB business account. Iwewe chinofanira kunge unacho ipassport yako iri valid. Saka garai mavabata ende kushanda navo kune advantage yekuti aunide kutravela kuenda kune ma-offices avo kuPretoria. No, vanokuitira uri kwauri vari kwavari muchionesana. Tikutaura nezvekampani iri organized panapa, tikutaura nezvekampani yakarongeka, kampani ine ma-offices. Hatisi kutaura hatisi kuadvertisa zvinhu zvepasi pemuti kwete, but tikutotaura kampani yabvira kudhara ichiita zvinhu izvi, kampani ine ma-results. Kune vanhu vari kupemberera, vari kufara, life iri kuendeka, gore rineri vatone zvavakabata zvinoshandika. So vanhu vaane makampani vatoti takaregisterwa makampani edu ne-education research. Saka that's why muri kuona tikutaura kuti endai kwavari vakubatsire zvekuti para vachatopinda manje vachapinda pachirongwa chimwe chema-award muchavhunduka maona kuti aiwa ndo ichatova the award winning company, nekuti ndo vega vari reliable. Vamwe vakambozvizama kuda kuti zvinodidi, vamwe vachitaurawo zvovaitaura asi vakakundika nazvo kusvika education research
yazoverify kuti iyi ndo yega company ndo dzega shasha. So garai mavabata. Kana uri gadhi security guard unoshanda mabasa akasiyana siyana unenge wakutambirwa mari mu account inoti iwewe enda uchastruggle zvokuswera kuti mari yangu inoita sei. Plus munoziva mazuva ano mari haichadi kugara yakachengetwa mumba kana vanhu vanobirwa. Zvana advantage wakugara une mari yako iri mukadhi rako uchiita zvinhu zvako. Ukada kupinda mushop unongoshandisa kadhi, ukangoda kudii uchiita zvinhu zvako zvakarongeka. Saka unozodei pakadaro. Ndo patiri kuti chiendai munobata education research yana mukoma Owen vakubatsirei.